Vadikani, tinokugamuchirai futi svondo rineri. Tinovimba kuti svondo renyu ranga rakanaka, saka tinoti mauya to the Hope Cafe kuzonzwa kutaura kwaMwari zvavanazvo nhasi. Saka tinokutendai nesapoti yenyu nekuramba muchiona. Tinoramba tichiti onai nekusheya nevamwe. Saka nhasi tinongosheya just a small portion and then vamwe vangozosheya zvavanazvo. Saka dangotaura hangu neukuru hwaMwari. Saka last week ndaiona imwe documentary yenyika dzakangosiyana siyana. Saka pane kwandakaona kunonzi, amusha munokuziva, kunonzi kuHimalayas ikoko. Saka kune dzimwe mombe, so dzine imombe but dzakasiyana magadzirwo adzakaitwa, kuti mazimiswa acho, mbere dzacho dzakasiyana but they look kunge mombe. And I discovered ndokunotobva iye ainzi yaki he yakambopengesa vanhu kuZimbabwe, ainzi yaki whatever, iyoyo mombe idzodzo. Saka hanzizvo dzakagadzirwa in a way yekuti dzinogara muchando, because dzinogara kusviko rine ice kazhinji kacho. Ndofunga mwedzi mishoma shoma chayo yanoona zuva, but gore rese kune kutorine ice, dzinorarama muice imomo. Saka hanzi dzakagadzirwa neextra layer yemvere, and ganda racho rakatosiyana neremombe kuomarara kwacho, kuitira kuti dzisafe nechando. Ndobva ndazoona futi kumwe kwainzi kuMongolia inongori same situation iyo, but iwoyo mabhiza andakaona akangoita semabhiza but azosiyana pakuti mazibutsa acho hanzi ane ganda futi rakadaro rakakora kupfuura the normal hose yatinoziva, because chando dzaigona kuzofa nechando dai dzakangopiwa normal makanda aya. Saka ndakangofunga kuti Mwari vanotarisa those small details, kuti idzi mombe dzichange dzichigara kusaidi rekuHimalayas, saka dzinofanira kupiwa ganda rakadai so, mvere dzakadai so. Idzi dzichange dzichigara kana kuti kuSouth Africa, kuZimbabwe, hapana nidhi yeganda rakadaro. Saka zvakangondibata kuti Mwari vanokoshesa madetails so much, kuti vaitoziva kare, kuti vakatozviona kare vasati vambosika zvinhu zvese zvavakasika. Vanangofunga kuti sometimes sevanhu so tinokundikana kudzamisa ukuru hwaMwari, especially makoshesere avanoita munhu chaiye. Like pane psalm yaDhavhidhi iri kuna Psalms 8 I think verse 4 inoti hanzizvo, ndipatarise quickly, pakati izvoni hanzi munhu chii zvamunomurangarira, zvamunomufunga, kana mwanakomana womunhu zvamuine hanya naye. And then kuna John 3 verse 16 kwakati hanzi Mwari wakada nyika zvikuru akapa mwanakomana wake, kuti hamenoti Mwari vatibatsire kunzwisisa kuandastenda kukosha kwezvisikwa zvake, kukosha kwemunhu, kweupenyu hwemunhu chaicho, kukosha kwemhuka. Ndaimbodiscasa nachenai mumwe musi kuti I never used to value upenyu hwemhuka, kana kuti imbwa, kasi ndaiona kunge varungu vanenge kuita mheremhere nezvisina basa, kuti animal abuse chino. But pandakazoverenga kuti zvinotori mubhaibheri izvozvozvo, zvinobata mhuka zvakanaka, ndikatoti wow. Saka Mwari vari concerned nezvinhu zvese izvi. Even pane imwe shoko rinoti vanoziva nyeredzi nemazita adzo. It's so powerful, kuti kana vachiziva zvinhu ma-elements nemhuka nemaplants, kokuzoti munhu kunyange anogara muswiti chaiyo, kunyange anogara pai, akakosha kwazvo kuna Mwari. Pane vhesi imwe iri kuna Psalms 145 inoti hanzi the greatness of God is unsearchable. Saka ndakangofunga nezvese ndikati sure ukuru hwenyu Mwari it's unsearchable, kuti vanhu vese ava vanogara kwavanogara vakanga vatoteya kare kare. Pane imwe vhesi, imwe chapter yandofara kuna Acts 17 notaura kuti hanzi Mwari vakafanoteya nzvimbo handiti, kuti vanhu vakapa vanhu mabhodha avo
kuti ava vachangiwa ruku ava vachangiwa ruku, kuti zvese vaitoziva upenyu hwemunhu hwese kwauchaenda, kwauchazonogara, kwauchafira, kuti kwauchakurira. Hapana chisingazivikanwe naMwari. Saka Amen. ngatidzamisei ukuru hwaMwari plus kuti Yes. vanokoshesa sei upenyu hwedu, upenyu Mm. hwemaneighbors edu, upenyu hwehama dzedu. Chinongonzi upenyu chakakosha kuna Mwari. Yes. Mm. Zvokuti. Chokwadi cho Mwari ndiMwari vanoda zvinhu zvose nokuti ndivo vakatozvisika. Isi tingangoona sezvisina basa, but zvakatokosha ende zvakatotikoshera. Pane pazvinenge zvichitotibatsira isi tisingazivi. Saka Mwari ndiMwari vakarongeka, vakasiyana nesu. Isu tine zvatinoda, ivo vanoda everything nokuti zvinhu zvacho ndezvavo. Tikashuka kuMwari zvanzi Mwari vanotodaidza zvinhu zvitodayira, zvitodayira zvinhu zvacho vanodaidza namazita azvo, zvese zvichitoziva kuti zvichadaidzwa nemukuru. Saka zvakanaka zvamataura Sidhori nezvozvo, kuti Mwari vanotarisa zvese vanongozvida. Pane zvimwe zvinotyisa zvandaimbofunga kuti Mwari vakasikirei kunyoka inotyisa yeti inongotivhundusira neshumba, vakazvisikirei izvozvo. Pandazongoti ivo ndivo vanoziva zvavakazviitira. Iniwo nokuti ndinongozvityawo, saka ndikungodai zvisipo. Asi Mwari vanoziva kuti zvivepo, ivo vanotoziva kuti zvakakoshera zvakati nezvakati. Ndoda kuverenga shoko raMwari rinowanikwa kuna 2 Timothy chapter 2 verse 19. Inongonditawo zvakanaka kuti izvoni hanzi nyangwe zvakadaro nheyo dzakasimba dzinomera. Zvandaimbota zvavo zvanyatsoona hangu zvakanaka, but ndizvo zvaikutaura kuti izvoni nyangwe zvakadaro vamwari vanoramba vakangomira, nyangwe zvakanaka vanoramba vakangomira, nyangwe zvakaipa vanongoramba vakamira, nokuti vanoziva Mwari wavo. Saka ingonditi hangu zvakanakawo kuti haina kutaura kuti nyangwe zvakadaro zvii zvachona, asi nyangwe zvakadaro zvese vanoramba vakangomira pamberi paMwari, nokuti ndiMwari. Nokuti ndiMwari vakasika mhuka, nokuti ndiMwari. Nokuti ndiMwari vanoda mhuka dzavo, nokuti ndiMwari. Vanoda makomo avo nenzizi dzavo zvese, vanhu vanoramba vakangomira. Ndangoita kakujumira, ndichaenda ndiri bhizi. Saka ndizvo ndandichingoona zvangu zvishoma shoma izvozvi zvitukutuku. Amen. Amen. Ndirangotwedzerei zvangu pashoma chete pataurwa naSidhori machanzi Mwari vari so concerned even nekanhu kadiki diki chaiko kekuti mhuka dzinogara kuchando so dzinofanira kuva neskini iri thick. Mwari vane hanya nesu zvisingaite zvekuti vanoda kuziva even the smallest of details zvinenge zvichiitika munhu. Ndo ukuru hwavo hunoshamisa. Ndangofunga hangu kuna Matthew 1 ukaverenga yese Matthew 1 to 25 pane like I just said this ndikati love is considerate, kura kuti ukada kutarisa paipe Josefa akuda kusiya Mary hanzi aifunga mumwoyo make kuti ndinyatsomusiya musikana uyu zvisina bopoto zvisina mheremhere nekuti mwana nhumbu yaanga anayo haisi yake. Mwari vanobva kutumira angel kuti itaure naye Josefa, but panondinakidza ndepekuti Mwari that angel comes to Joseph romupa zita remwana anofanira kuzoshedzwa kuti azonzi Jesu. You know, makwiridziro avaka ndaifunga kuti how much God honored Joseph by doing that. Kuti ndiye akazenga kutoti mwana, because kazhinji utipandi kuti vana baba ndo vanofanira kunema mazita evana vavo. But uyu Joseph Mwari vakamupa ukumo humwe hukuru hwakakura hwepamusoro-soro hwekumupa zita kuti iwe unofanira kuzoti mwana anonzi zvakati. Mary akangodzwa kuti uchaita mimba yamweya mutsvene, but haasiri akapiwa zita kuti pamwe aizoti aizoonerwa achiti mwana uyu ndewangu namweya mutsvene. Josefa hatomborina kana anything chiri ipapo, but Mwari vanova very specific kuti he tells Joseph the name
rekuti mwana anofanira kuti azonzi ani, kuti pachazobvunzwa vanhu vachizoti kona mwana anonzi ani, baba havangoramba vakangotarisa kuti havasi kuziva zviri kufamba sei, but ndiye anobva azoita sei, ndiye anobva azotaura zita remwana. Saka God is so considerate of us, and vanotisimudzira just the way he honors us. Fungai kuti Joseph akazova kunzi ndiye baba waJesu, anoenda nokuenda nanhasi, akapiwa mbiri, rudzi rwake rukasumudzirwa nekuda kwokunaka neukuru hwaMwari. Saka sometimes we get honor or even a praise or kusimudzirwa nedzimwe nzira pasina zvatatomboita, but kuri kunaka kwaMwari nekungotida kwavo kwavanoita. Saka tinoda kungotenda Mwari vanogara vachingotigonera, vakangotinakira nguva dzose, vane hanya nesu, even the smallest of detail about our lives matters to God. Saka we are grateful for that. That was so powerful. Hama dzangu mazvinzwira nhasi, saka kana paine munhu anga achizvitarisira pasi watozvinzwira, ndofunga watochinja murangariro kuti kana Mwari vachiziva mazita enyeredzi, kana vachiita kee nemhuka dzemusango neshiri zvadzo, iwe upenyu hwako munhu wakakosha zvakanyanya pamberi paMwari. Saka kana uripo, wango uchinetseka uchiti iniwo zvangu ipfungwa dzako chete, but kuna Mwari wakakosha zvakanyanya. Saka ziva kuti wakakosha pamberi paMwari. You are valued, you are honored. Mwari vakatokuisira panyika nechikonzero, zvatambotaura kuti vakatoronga kuti iyi type yemhuka inenge ichigara kwakati nekuti zvakati, nemunhu futi, kwese munhu kwaari ikoko Mwari vaitoziva kuti uchange uri kwauri ikoko. Saka tinotenda Mwari nenguva ine yavatitendera kusheya shoko ravo. Saka vadikani muve nenguva yakanaka, uye regai ndingonamata quickly. Baba, tinokutendai neshoko renyu nhasi, tinokutendai Mwari Mweya Mutsvene kuti matitendera kusheya shoko renyu nhasi. Tinonyengetera kuti vese vachanzwa shoko iri vableswe naro, vaencouragwe naro, vasimudzirwe mweya yavo, kunyange vanga vakupera tariro Mwari, vapewo tariro nekuda kweshoko iri. Vanga vazvitarisira pasi vachiona sekuti havazi vanhu, pamwe nekuda kwemashoko evamwe kana whatever it is, batsiraiwo mweya yavo manheru ano kuti vaencouragwe, vasimudzirwe, vasiyo pane imwe nzvimbo nekuda kweshoko renyu, nekuti shoko renyu rine simba. Mazviita henyu panguva ino, Baba vedu, nemuzita raJesu. Amen. Mazviita henyu vadikani, muve nesvondo rakanaka. Bye bye.